Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe maSecrets nemaConfessions. Paromwe hanzvadzi vakauya kuinbox vakati muri kuisa maConfessions mashoma. Ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichiisa maConfessions mangani naive dare pazuva. You can tell me in the comment section. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndinoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika mainge muri mugore ra2017. ndainge ndisingatozivi kuti zvose zvandainge ndichiita ndainge ndichitojoiniswa zvinhu zvemanjuzu. Saka pane kwatakazoenda mukoma. Mushure mekunge taendako takawanda kuDuke and Slay, ndipo apo pandakazotanga kuzorota manje ndichiudzwa kuti nditori part yeMarine Kingdom. Ndakaenda nemafriends angu mukoma. Chakandishamisa ndechekuti takazoti tava kubva ikoko ndaingoona mavision, ndaiona tose takapfeka zvinhu zvainge zvakafanana, takapfeka hembe dzainge dzichipenya kufanana. Ndakazoti ndakarara usiku hwacho ihwohwo, ndipo apo pandakabva ndachizotorota njuzu yakauya kwandiri ikabva yachizondiudza kuti nditori part yeMarine Kingdom. Saka pane zvose izvo zvandiri kuita pari zvino mukoma, ndava kutongoita zvandinenge ndichiudzwa nenjuzu iyoyo. Apa I am a married woman. Zvandiri kuita muchechi, chechi iyi kana ikasaparara gore rino haifi yakaparara. Scandal yandakabva mukuita, it is just that vanhu havana kunzwisisa, but ndakatobatwa mukoma noumwe musikana wechidiki. Ndakatogara pamakumbo ava mufundisi. Apa wainge utori musi weSunday. Vakabuda vakabva vachizondinyorera message vakabva vati tinge tichisangana kutoilet. Ndakava tichipindai mutoilet yevanhukadzi. Saka tainge tichida kutosika bonde mukoma. Hamenowo kuti chii chakaitika. Kamusikana ikako kakangopinda kakationa mukoma nashe. Ndainge ndakatogara pamakumbo avo apa tichitokisana. Pakaitika scandal mukoma zvekuti the church, I don't know if it is going to survive the mission that I am being given nenjuzu dzacho dzinoti injuzu dzangu. Saka pandakaenda kunobatsirwa mukoma, ndainge ndichitsvakawo mwana because pane zvainge zvichiitika mumarriage. Ndainge ndakaita vana vangu vaviri vasikana. Apa murume ainge ava kuti iye ari kuda mwana mukomana. Ndaizama mukomana especially pamwana wenumber 2. Ndo pandakaona kuti zvimwe hazvishandi. I tried everything. Takaenda kumadoctors kutonwa zvakasiyana siyana, but kun'anga hangu ndainge ndisati ndaenda kun'anga. Saka ndakati ndazvara mwana musikana, ndipo pandakabva ndachizoti pandinozvara mwana wangu wenumber 3 ndikuda mwana mukomana. Ndikabva ndanzi unofanira kutoti unge uchienda kunoshandurwa nyoka kuitira kuti inge ichizogamuchira mbeu kubva kuna baba inenge ichizoita mwana mukomana. Saka I was desperate mukoma. Zvechechi ndikabva ndachizotombosendeka parutivi, ndikabva ndachizoenda kun'anga. Ndaenda kun'anga ndipo apo pandakabva ndachizobatsirwa, ndikabva ndachizouchikwa ndokubva ndachizoita mwana wangu mukomana. Handina kunge ndakaziva kuti pandakaenda kuchitungwiza ndichinobatsirwa nevamwe gogo avo vanobatsira vachiita zvekushandisa zvemanjuzu, ndainge ndatojoiniswa mune zvinhu zvemanjuzu. Chavakangoita ndechekuti vakandipa mazai ewhite 6. Vakabva vanditi mazai awa unomachengeta. Kana wamachengeta kwemazuva aunenge wamachengeta, ndainge ndakanzi 7 days ndakamachengetedza, aisafanira kuti ange achiputsika mazai iwawo, uye zvekare ainge asingafaniri kuti ange achigumana. Saka vainge vakamaputira muzvipepa kuitira kuti iwo pachezvawo asazogumana sezvo anenge akaputirwa muzvipepa. Ndakabva ndachizodzokera kumba. Mazai angu ndakamachengetedza kuzosvika mazuva akwana, vakandifonera vakabva vanditi
enda kuNorton unge uchizoenda uchinomarasa kuNorton. Ndakabva ndachizokwira ndokubva ndachizoenda kuNorton ndikabva ndachizonomarasirako ikoko. Mukoma ndokubva ndachizodzoka zvangu kumba. I then discovered kuti ndainge ndava nepamuviri. Ndakazodzokera kwavari ndichinotenda. Saka pandakavatenda vakabva vachizondipa kanecklace ikako mukoma ndakatombokapfeka. Apa necklace iyi ndiri kunzi kana ndisingadi izvi zvemanjuzu ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka. Saka kanecklace kavakandipa vakanditi chipfeka necklace iyi unokwanisa hako kuipfeka kana kwemwedzi wose wobva wachizoisiya zvako kana kuzoidzosa kunoko. Saka ndakakatora kanecklace kaya ako kavakati ndiko kachange kachizochengetedza nhumbu yandainge ndakatakura. Saka ndakabva ndachizodzokera hangu kumba. Vainge vatondiudza kuti ndainge ndakatakura mimba yemwana mukomana. When I returned back home mukoma, necklace ndaingogara ndakaipfeka nguva dzose ende ndainge ndisingaibvisi because vainge vakandiudza kuti ndozvainge zvichazochengetedza nhumbu yandainge ndakatakura. Semunhu ainge akatambudzika kwenguva yakareba mukoma, I made sure kuti ndinongogara ndakaipfeka. Saka kanecklace aka kainge kari kefake kakazotanga kuita silver like because kainge kari kefake kakatanga kufunuka. Ndobva ndachizongokakurura mushure mekunge murume wangu acomplaina ava kuti kanecklace kako aka ndekefake ndichakutengera hako imwe necklace. Ipapo marriage yangu yainge ava kunakidza. Saka ndakangokakurura kakazongotanga kungotambiswa nevana. Nekwakakazoenda handizivi kanecklace ikako. Mukomana she ndakazongozvara mwana wangu ndikazongovafonera. Sezvo ndainge ndazvara mwana wangu mukomana, there was no need yekuti ndirambe ndichishamwaridzana nen'anga. So I thought life continued. Ndokubva tachizouya kuno kuSouth Africa nemurume. Tauya kuno kuSouth ndipo apo pandakangotanga kungorota hope, but hope idzi handida kungotanga kudzirota nezuva rimwe chete. Ndaikwanisa kungorota ndiri kumvura, but ndiriko kumvura ikoko ndaitozviona ndichitochata neumwe murume tobva tatopinda mumvura. And kana tapinda mumvura tobva tatoshanduka, tobva taita hove. Takazoti taenda kuDuke and Slay nemafriends angu. Tiriko ikoko mukoma, ndaiti kana ndikatarisa the majority yevakadzi vainge variko kuDuke and Slay, ndaiona kuti vakadzi vakawanda vainge vakaita kunge njuzu chaidzo. Ndichitovaona nemabesu ehove, especially ava vanenge vari vatsvuku ndivo vandaitoona vakaita kunge njuzu. Njuzu dziya dzichitofara mukoma, dzakawanda zvisingaiti. Ndakazoti ndazvitarisa ndopandakaona kuti ndainge ndava kutanga kumera besu, makumbo angu akabatana. Ndikabva ndachizoona kuti ndainge ndatovawo njuzu. Takazoti tava kubva kuDuke and Slay ndiine shamwari dzangu, ndopandakaona kuti tose tainge tiri mumotikari tainge takapfeka madress ainge akafanana, uye zvekare tainge takapfeka zvinhu zvinopenya. Usiku hwacho ihwohwo ndipo pandakabva ndachizoudzwa kuti ndiri wekumanjuzu ende ndakajoina zvemanjuzu nekuti ndainge ndichida mwana mukomana ende njuzu dzakandipawo mwana mukomana. Saka sezvo ndakapiwa mwana mukomana nemanjuzu ndainge ndava kufanirawo kuti ndinge ndichibhadharawo vana manjuzu. Ndikabva ndati saka ndichakubhadharai sei? Ndikabva ndanzi ndainge ndichazopiwa mission. Ndikati mission yacho inenge imbori mission yakaita sei? Ndikabva ndanzi ndainge ndichazoudzwa nekufamba kwenguva. Fast forward ndipo apo pandakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kuzodanana napasta avo vandiri kufambidzana navo. After pasta ava ndino umwe zvekare wandiri kunzi ndichazoudzwa wandinofanira kuti ndinge ndichizodanana naye. Saka kudanana kwandiri kuita napasta ndakanzi ndinenge ndichitovatorera glory yavo, whatever that is. Then uyo zvekare wandichazotanga kudanana naye hanzi ane star iri pahuma pake. Saka star iyoyo ndiyo iri kudiwa nevari mumvura. Saka kurara kwandichazoita naye ndichidanana naye, even though he is married, inini I am married. Saka chihure chatinenge tichiita ndokumutorera kwandinenge ndichizoita star yake. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo mukoma, ndinoda kunzwa kuti vedare renyu vanoti kudii.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vakajoina zvemanjuzu through kuchikwa pakaipa hanzi kana vasingachadi zvemanjuzu vari kufanira kuti vange vachitsvaka kanecklace. Zvino vari kuti kanecklace aka hanzi kakazongotanga kungotambiswa nevana, ivowo havana kumboita basa nazvo kuti kanecklace zvakava kutambiswa nevana. Ndinofanira kuti ndige ndichizotorera vana kanecklace kako because hanzi kaingova kari kanecklace kefake. So she did not care much about it. Pakaipa hanzi akanecklace kako hakuna kwandinombofa ndakakawana, saka njuzu dziri kuti chitidzosera necklace yedu kana wava kusada kuseva the marine kingdom. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai. So ndakaita dhuma kikikiki neumwe muimbi kumba kweimwe n'anga. Since that day mukoma, gospel music dzekuZimbabwe tererai muri mega zvenyu. Vanhu vari pakutsvaka mari zvechokwadi. Ndakazoti ndobvunza vamwewo vainge varipo, ndopandakazoudzwa kuti muimbi iyeye ainge aine album rake raainge achida kuririsa, saka ainge achida maviews akawanda, sezvo mava kuziva kuti mazuva ano vaimbi kana vachinzi vanenge vaine masongs avo avanenge vachida kuririsa vanototemba nemaviews epayoutube, sezvo kusisina vanhu vanotenga maalbum, saka vava kutotembawo nemaviews epayoutube. Shuwa vanhu vari kuendera kun'anga kutenga maviews apa munhu ari muimbi zvake wegospel. Mungomanashe inini zven'anga ndakatanga kuita zvekutevedzera zvechivanhu mushure mekunge business rangu ramboita down, saka ndakabva ndachizoudzwa kuti zvimwe kuda midzimu yangu yainge yandifuratira. Ndopandakabva ndachizotanga kutevedzerawo zven'anga, ndikabva ndachizoenda kuZimbabwe ndikatanga kubatsirwa nevamwe sekuru. Zvinhu zvangu zvakafamba mukoma, vakatosvika pakutondiudza kuti ndainge ndichazobata contract mumine muno muSouth Africa. Saka contract iroro ndiro rakazondisimudzira kuti ndinge ndichizosvika pandakasvika. Saka munhu wekuti ndinongogara ndichingodzokera kumba kwake ndichingovatenda, kana motikari ndakatovatengera motikari yakanaka kwazvo Ford Ranger. Saka ipapo pane zvainge zvichingoitika. You know kuti muno muSouth Africa as Zimbabwean kana ukada kusimukira vamwe vakazviziva they try to pull you down. Saka ipapo ndaiva ndine umwe muchinda uyo ainge ambori necontract mumine, but he had a different contract, but ainge achingorwadziwa nekuti ndainge ndakahwina contract rainge riine mari kumudarika. Saka he was trying to pull me down, to pull my company down. Saka ndakabva ndachizoenda kun'anga kuti ndinge ndichimugadzira. Ndainge ndava kusada kuti ange achiramba achishanda pamaini ipapo, saka akazotoduza contract nekuda kwekuti ainge achida kuti ndinge ndichiluza contract. Saka mumabasa umu yambiro yangu ndeyekuti musatanga hondo, dzimwe hondo dzamunenge musingazokwanisi kuzopedzisa, nekuti vamwe vamunenge muchida kurwa navo vamwe vacho vanenge vachitozvitemba, vamwe vakaita sesu. So tinenge tichitoziva kuti hondo dzedu kana tikatanga hondo dzedu tinokwanisa kudzimiririra. Apa iwewe unenge usina kana n'anga 1 yaunenge uchimboziva, apa unenge uri busy uchinetsana nevanhu uchirwa nevanhu. Saka ngwarirai kuti hondo dzose dzamunenge muchiita unokwanisa kuzotanga hondo nemunhu anenge achitozivana nen'anga dzine masimba, zvinhu zvako zvikazotowedzera kutokuomera. Saka ipapo mukomanashe ndakabva ndachizoenda kun'anga ndichida kugadzira murume wandainge ndichinetsana naye. Saka ndasvikako kun'anga ndopandakabva ndachizoti dhuma nemuimbi wegospel
ndikabva ndati what kind is this now, ndokubva ndachizoti ndichitaura nevamwewo vekuziva vanoshandidzana nasekuru, ndopavakabva vachizondiudza kuti muimbi wandainge ndichiona iyeye ainge auya kuzobatsirwa kuti ange achizowana maviews paYouTube, kuitira kuti kana kuri kunzi anenge ava kuririsa album rake vanhu vange vachizomhanya neuwandu hwavo, kuitira kuti maviews ange achizowanda. Ndo zvandakanzwawo izvi mukomanashi kun'anga kubva zuva iroro kusvika pari nhasi. Zvegospel music dzekuZimbabwe teererai henyu muri mega, vanhu havasi kurara, vanenge vachikwidza nekudzika vachibetserwa nen'anga. Vedari ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, zvino vakaramba nezita remuimbi, vakati zita handingakupii mukomanashi, hanzi ndakasangana neumwe muimbi anoimba gospel music apo paainge achida kuririsa album yake, hanzi vanhu vari kuenda kun'anga kuitira kuti vange vachiwana following nemaviews akawanda paYouTube. Ngatizame kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndakazopandukirwa nerukawo, handina kunge ndakaziva kuti sekuru vainge vachindibatsira vainge vachida kutondirasirirawo zvinhu zvavo. Sekuru ava vakazofa, ndakaita munyama wekuti ndakati ndichangobva mukubatsirwa navo vakabva vachizoita accident the following week, because ndainge ndakabatira mukadzi wangu kumamessages ndikati mukadzi wangu sezvo ndatoona kutoti atori nechikomba, zvinhu izvi zvicharamba zvichingoitika, ndoita sei, panotoda defensive mechanism. Ndopandakabva ndachizoenda kune vamwe sekuru, ndaenda kwavari sekuru vaya, ndakabva ndachizovaudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoisa mudzimai wangu rukawo, vakabva vati painge pasina kana problem. Vakabva vachizondipa kamwe kamudzi ako kavakanditi kamudzi aka unofanira kuti unge uchizofamba nako wakakaisa muwallet mako, uchaona zvichaitika. Mukomanacho ndakatanga kubata mari, sekuru vakazongoita accident vakafa. Ndikangoramba ndichingoenderera mberi neupenyu. Handina kunge ndakaziva kuti kana wakambobatsirwa nen'anga ikakupa tukumidzi nei, kana yafa unofanira kuti unge uchizoenda kunotaura either nevana vacho kana kuti nehama dzacho, obva wachizovaudza kuti hama yenyu yakafa zvayo, but tainge tiri masawira uye zvekare tainge tiine zvataipota tichipanana. Zvino ndine kamudzi kandakapiwa nehama yenyu, handizivi kuti ndoita sei nako kamudzi aka. Saka hama dzemufi ndo dzinofanira kuti dzinge dzichizokuudza kuti enda hako unorasa, nekuti isusu hatikwanisi kuti tinge tichizvigamuchira. Kana vakangokuudza kuti enda unorasa, zvinoreva kuti unokwanisa kunokarasa. Saka kana kuine vamwe vangu vari kutambudzwa nezvikwambo zvavo, munofanira kungoenda munotaura nehama dzemufi, but izvi zvine nguva. Kana kuri kunziwo nguva kana yazorebesa, it means kuti vanenge vava kusakwanisa kukubatsira. Zvinoda kuti iro gore racho rekuti munhu anenge akakubatsira kana afa, obva wachizodzosera zvinhu zvacho nekukasika achiri munyoro, but kana ukazononoka havazokwanisi kuti vange vachikubatsira nyange vakati enda unorasa, but chinhu cheche chinenge chatova nesimba, chinozotoramba kurasiwa. Saka ipapo mukoma handina kunge ndakazviziva kuti ndo zvinoitwa pachivanhu. Ndakangokachengeta kamwedzi kaya ndichiita mari dzangu, saka kakazopanduka mukoma. Fungai kuti ndakaenda ndichida kunotora mushonga wekuisa runyoka pamudzimai, but ndakazotogumisidzira ndatoromba. Nditori nechikwambo ini chanditori nacho. Sofa kudzinza rekwedu kune vanhu 3 vashayika, ende vanhu vose ava vafa vakaurawa nechikwambo changu, but hazvitauriki. Kana mudzimai wangu haatozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita. Apa chikwambo changu chinopota zvekare chichirara nemudzimai wangu. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, vakaenda vachida kunotora rukawu rwekuti vange vachirwisa pamudzimai wavo. Hanzi ndikazopiwa kamwe kamudzi. Mazvinzwa here? Hanzi kana uine mushonga unenge wakapiwa nen'anga, kana ukangonzwa zvichinzi n'anga iyoyo yafa, hanzi unofanira kuti unge uchikasika wataura nehama dzemufi kuitira kuti dzinge dzichizviziva kuti une zvawakapiwa nen'anga. Vanobva vachizokuudza kuti worasa here, wozvichengeta kana kuti wobhadhara. Hanzi vazhinji vacho vanozongoti rasa nekuti hatikwanisi kuzvigamuchira. Saka hanzi kana vakangokuti rasa, kana ukanochirasa chikwambo ichocho, hanzi chinenge chisina simba rekuramba chichingokutevera. Saka kune wose uyo ane twumudzi twaanenge akapiwa, make sure kuti kana n'anga inenge yakakubatsira kana zvichinzi yafa, unodzokera netwumudzi itwotwo unotupa hama dzacho. Zvakangooma hazvo veduwe. Kana muine maconfessions enyu amunenge muinawo, you can come to my inbox. Kuri seiko kudating uko, zviri kuita here? Pane vamwe vakauya nika testimony kavo nezuro, vamwe mukoma. Ndichaiverenga nyaya yavo kuchakafukidza dzimba matenga. Zvavo vari kuti zvavo zvakatoita. That is very wonderful, kutrenza dating uko. Link racho ndichaisa mucomment section kana uri single and searching. I would read that testimony kuchakafukidza dzimba matenga. So make sure that you listen to that episode as well.